Mastreets esocial media imo mandinoswera ndichitenderera tenderera, ndikati konai, ndikadaiwo ndichitsvaga nyaya, ndichidzitsvaga nyaya, handiti? Ehe, ndine ndichitsvaga nyaya dzaitwa nevaridzi, kwete neni, handiti? Aiwa, handitsvage zviri pasecret. Ha, zvakawanda handinai nazvo, ndotsvaga zvavanenge vaita ivo varidzi. Ndabva ndasangana nechikomana chekwaMoyo, handiti? Mwana waTongai, the son of Tongai Dehwa Moyo, iye Peter. Vapfana vacho kavapo two vari kurira, handiti? Pana Tongai Junior ka naPeter. Aiwa, ndiri kureva Peter, handiti? Peter ane zvimwe zvaaitawo zvandinoda kuti munge muri munozvionera mega, handiti? So chiteerera ndisati ndakuratidzai zvandauya nazvo zvaitwa naPeter. Kana wanga usati wasubscribe pathis channel, I kindly ask you, muzukuru, kuti chi chisubscribe, turn on your notification bell kuitira kuti pega pega patinoupload a video you will be notified, handiti? Thanks very much, vazukuru. Ndinokutendai nebasa rese ramuri kubata pamusha penyu. Ndinokutendai nekusubscribe nekusupporta from day one channel yedu kusvika rave zichannel rakura zvaraita, handiti? Thank you very much. On Wednesday 28 of October, tiri muna October, tichange tichina Ricky Fire. Ricky Fire, poster racho ndero riri randaisa apa. Ndicharamba ndichikuremindai, taisa futi pacommunity tab. Ricky Fire tine an exclusive interview naye, handiti? Ehe, so uyai tizosapota Ricky Fire. Ane songo yake nyowani iri kupisa yandoda kuti muzoteerera, vazukuru, handiti? Right, so alright, aiwa, zvaPeter ndozvokupedzisira, vazukuru, don't worry. Big shout out kune anonzi Lady P Zim, handiti? Ane channel yake. Let's go and subscribe, timusapote muzukuru wangu, handiti? Basa rake richifamba zvakanaka, basa richikura. Right, chiozvionerai mega zvataurwa naPeter Dewamoyo achizama kuteedzera Baba Shero. Anga ari mutsoka dzababa Shero, but achimaketa chishow yake ega na the only Zimbabwean uncle, Uncle Saint. Ndinobva tati chi much love. Makadiko mhuri yeZimbabwe? Ini ndero Aleki Machezoka, chigokokoko mukunza chigondoro chesungura parutanu tanu, tichati nyama nemweya zviri pamwepo. Ini nhasi ndoda kutaura kuti mwana wangu ka Peter Moyo mangwana anenge achiriza apa, muri kuona apa pastage apa. Imi mangwana ka, sanhasi, so mangwana motarisa ZTV, anenge ane kutakataka nevakomana vemucheno mukunza. Isusu semberi kwazvo tinosigira vana vari kusumuka naye, saka tiri kuti vakomana vekutakataka vanenge vari pamwe apo. Yebo, vachingoti tire tire. Chimudhara chedu.